maoko akanga ndasunga makumbo saka vamakura ndo vanga vakavheneka netochi. Right, good day ladies and gentlemen, how are you doing? Thanks for joining me here on my channel, and please, to those who just joined us here, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video you will get a notification. Like so guys, without wasting your time, today ndauya nenyaya yakaitika mugorera 2020. Mugorera 2020 pane chishamiso chakaitika chakashamisa nyika yose yeZimbabwe, not only Zimbabwe but chakashamisa the world yose. Chinova chakaitika kwa Murewa, naika kwa Murewa mugorera 2020. Chishamiso ichi chainge chiri chemwana mukomana akaurawa ikoko ainzi iye tapiwa makore. Tose tinoiziva nyaya tapiwa makore kuti chi chakaitika zvikafamba sei zvikazodai handitika mwana akazosvika pakuchengetedzwa musoro wake usipo, ende nanhasi hapana ari kuziva kuti zvakafamba sei panyaya yemusoro wemwana. But from 2020 up to now tine varume vaviri vakasungwa nekuda kwenyaya iyi, naika vanova vari kupika muchitokisi pari zvino kubva mugorera 2020. tina murume anonzi iye Shamba, kozouya murume iye anonzi Tapiwa Senior Makore, vanova bamnini roba mukuru kumwana akaurawa uyu handitika. So zviri kuitika ndezvekuti kubva pagorera 2020 up to now 2025 hapana anga akakwanisa kuti ambotaurawo nevarume ava kuti anzi kuti zvakamira sei kubva pavange vazoenda mukati pekusungwa naika. But zvazoitika ndezvekuti Shamba ane interview yaazoitwa this week inova yandati tiuye nayo panapa timbozama kuona kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. So Shamba atsanangura side rake rari kutsanangura iyo achiti mukati menyaya iyi kuitika kwayakaita kuzosvika pakuti iye abvume mhosva kuti zvakafamba sei pakuurawa kwemwana uyu. Auya achitsanangura iye achiti haana chaanoziva pakuurawa kwemwana uyu, but chakazoita kuti abvume nyaya iyi mukati megorera 2020 kwaiva kupfurikidza nekurohwa kwakaiparara kwaangaitwa nemapurisa, ndo zvakazopa kuti iye abvume kuti aiwa takauraya mwana tikafamba so. But iye ari kuti nyaya yose yaitsanangura mukati megore iro, mamwe mavideos akatenderera mukati megorera 2020 hapana chaiva chechokwadi ipapo, uye hapana chaizi. Saka ndarwadziwa paya ndokurwadzirwa kuya ndobva ndaita tsvina, ndobva ndasiyiwa, ndobva vanondigeza tsvina iya paloni pavo pa zvakanzi anyway. Saka ndadzokera ndobva ndakachifunga manje kuti marwadzo ese andikuitwa aya inini hapana zvandiri kuziva, ende ndikuramba chitorwadziswa wese. Saka mukutaura muya pane papakanoitwa era ivo manje. So kanzi iwo pane iwo unofunga tinopengerewo, isusu tinofemberera, are we prophets? Takati no, saka ufunga trousi isusu tiri kunhamo tongofembera tikumba kune trousi. Takatopiwa trousi iwo nabosi wako iwewe. Waitoti ngomana ndisikumona zvakaita sei? Ndobva ndabatikana. Ndikati wari one, saka chigeva chari kundiitira. Ndikati hainaro. Kana ndaona muono wakadai anonyepa. Iyi munyaya ndakutomupinza munyaya iyoyo. Kana tichienda tese, kana chibuda chobuda chi tese. Abude ndisina kubuda. Ndazotorwa paipa zvetsvina zvapera kai. Ndadzoserwa futi kupi? Kubichi kweko. Ndikati handingaramba ndichirwadziwa ini. Regai ndigadzire nyaya panapa. Shamwari ipapo ndipo uchatofira ukasataura chokwadi. Ndikati haiwa regai ndikuzive chokwadi manje ndataura chokwadi. Ndiri pabridge ka hanzi wakutanga uchirekodha manje ndiri pabridge. Ndikati manje kana ndiri panapa pane ndisunungure ndiyanzika sei, ndobva vandibvisa paya. Ndikati hai ndakatumwa nani in fact ndichiri ipapo. Ndikati ndakatotumwa, handida kuzvita ndiri kana pfungwa dzangu, ndakatotumwa naTapiwa Makore Senior. Asi tanjiziza mfana wachingotindira nyangu nehama dzacho kuti utoziza zvinhu zvipi izvi fine. Ndakuchonora nditaura tinzwe maitikira akaita nyaya. Ndakati ndiye akandituma achiti toda kuita business rekurima makebeji, saka toda kuchekeresa munhu tikwanise kuti rikure. Ndinda kubika nhema dzangu kuti uyu chete apinde pai. Zvakanzi alright mfana zvizhinji waita basa isi achida kuti iwe zvitaurire munhu akaita sei akakutuma, nekuti tandazoudzwa iwe kuti iwe ukapiwa mari ukapiwa motikari yekuti usataure mazita evanhu vakaita sei vakakutuma. Right, so kana manga makanyatsa kutereresa uye kana manga makanyatsa kupa nzeve ku this clip, mukomana Shamba ari kunyatsa kutsanangura iye achiti haana chaanoziva mukati menyaya iyi yekuurawa kwemwana uyu, but chakasakisa kuti azobvuma kuti zveshuwa takauraya mwana uyu. Yava nyaya yekuti iye vanga varohwa zvakaiparara nemapurisa, naika that's why akazongoti aiwa let me take a risk ndingobvuma nyaya iyi. But iye ari kuti nyaya iyi handitoizivi kuti mwana akaurawa sei uye zvakafamba sei. Madzokera ikoko, madzokera kumati. Hamuna kuwana here time muri too much na boss. Ayo uyu hameno zvatoudzwa, uyu asitoda kusangana, asitoda kutondoona. Ndati ndiye munhu akaita sei akandituma, handiti yeti uyu asi munhu akandituma atovironi kwari. But inino musakanganwa kuti ini ndakatovira kusaido kuti ndiye munhu akapo mapurisa chi trouser rangu. Munoziva kuti takagara vanhu munotaura ka muchionesana kuti nyange yakamira so zvakadai hama onai imomo manje tatabatsirwa kubika chi toona Shamwari iyo kesi kana tsvaka chokwadi kuti hauna kuzvita iwe kutoti uyu akwane
Awapinzwi kweni kungotaura kuti ndiye akatituma takuchigadzira nyaya. Saka mukugadzirwa kunyaya ndaipiwa mafix. Chimo. Mutore uyu umise muzvinhu izvi. One. Besides iye chete. Ita kuti paite zvimwe zvinhu zvinobatika. Zvinogona kutambirika kana nedare kana nepolisi. Ndikati ayi alright fine. Saka chipiri chachiya chinosvika nezvimwe zvandambokudzwa. Bose yaitoti chibvunzo kumubvunzo kuti ko ukazonzi. Ndopinda zvandofunga kuti akadai azvinyatsobuda. Asi ukadai tichipanana nawo advice aya. Advice emaloya mukati mamu. Mchiri mandavyo. Saka ndane line rekutanga nawo. Zvakanzi handi kuma indications uri ready ndi ready handi tatosunga paita tenda. Saka mukuona kuti ndamukwanisa papfungwa dzangu inini ndichigadzira zvandikugadzira inini nekuda kwokurwadziwa. Fine. Ndobva tasvika pamba pepe ndobva vakinura manje. Mumba muyame. Vakutasa zvinhu zvangachitaura zvazvo. Chigubhu ndobva vachiwana. Ndobva vaona mune mamwe maplastic eblack andaiziva kuti aitakurisa manyowa. Ndobva vaona ari murakateke second wire. Ari mazona. Ndobva vaona pane mametsi. Bozimba umudai muziva. Zviri muri kuita sei? Kanzi ndiwari kati aida akasara. Iwo akashanda apa. Saka chimwe chii ndikati makaenda pamuwindo pamusoro pewindo. Uyaenda zvebute ndara makoro. Pane chimuswe chekanyongu kahobo kake chakanga akagadzira chitachatisa nekwe yake nini. Saka ukachitarisa chinoita chemari chiwazo sho. Ndikati ichocho ndo chakashandisa kumwa yache. Mapisa ya mvura achiteketerera. Indications aipa sezvanga achitaura apa ari kuti iye zvaiva zvefake zvega zvaiva zvinhu zvisina kuitika uye haana kumbobvira apfuura nemazviri. Saka pakaoma mhuri yeZimbabwe amene kuti muri kuzvionawo sei pamusoro penyaya iyi. Ndokuzotorwa humwe usiku takuendeswa kumarondera. Inge homicide marondera ativaziva tichikuziva zviri kufamba sei. Tatorwa kuma9 ndobva tasvitswa pa cross pepe vakumbonwa wavachedza mahuri awo hanzi uyamuona kumana yatavabata yokuuraya mwana. Tiri kuenda marondera. Tiri munzira zvinonzi tinoona wakanda kudhemu ripi chichi ine hapa kumana. Muriona apa ndamaita zviura asi para kunzi kudhemu kuti anchada kufa. Ndakusvika kufa kwekwe. Tasvika kuti tasvika zvimwe pasi 1 kwakunoedza ndobva tangopiwa nguye kurara. Kuseni ndobva tamuswa marondera kwekwe. Akatanga kutorwa ndiye tapiwa kuchitera ininiwo. Ndabvunzwa zvangu tara zvangu uya ndisati takataura zvipi. Tiri papo ndobva ndakazotorwa manje. Urikuona zvikanzi iwewe rega timboenda patoramboenda newe chinotitsanangurira topinda nemutano uda chikaferi ndikatoti zvino hanzvadzi 10 km kubva mumarondera town tichiuya along Harare road kune plaza repolisi riri ikoko ndokwa ndakanopinzwa kwakanyarara kuti ikoko chaunonzwa ikoko ishiri nemotikari dzaunonzwira kure dzekurodhwa iwewe ndobva ndakasvika kwekwe zvikanzi vato ndakaita zvavaito zvavo zvekuputa zvavaiputa vabva vapedza ndikuona zvombo zvakaiswapo ndibva ndanoiswa pane kamukaruvare zvakanzi ngomana kunoku pane zvinhu zviviri zvatiri kuda either uchafa kana kuti uchatudza kune musoro nyaya musoro ndeyakupisa. Remember kuti iyi nyaya yakanga yatombotaurwa yatotaurika pamuromo papresident vaitoitaura nyaya kuti ataimbodza tine vanhu vakadai zviri kutaurika izvi. Ini ndiri kuzviudzwa kuti ndiri kune mari kuti shamwari president wanga chipopota vangasofara ni ndobva ndakanzi nyaya yatiri kuita iyi usangoti musikanzwa wedu sepolisi authority yatobva kupresidential office. Ini ndakatombozvinzwa kupi kurima ndikati saka ichokwadi izvi zvatobva ndazoparara pano zvakanzi right musoro uri kumira ndaanzi aiwa alright ita last prayer toni murikuona last prayer. Saka pa last prayer pepaya apa ndiri pa 30 ndakatomirirwa nezvombo zvandikuona kuti apa sisina ndobva ndakachiti Mwari ndakuya kwamuri nemhosva yandakapara ndichifurirwa ninye kuda mari murunzwa iyi prayer ndinoda kuti avanzwa vanondiuraya hakuna prayer yakadaro nekuda kwekuda mari isiri yedikita kuda mari fasta Mwari ndiregererewo ndakauraya mwana asina mhosva ndakuya kwamuri asi musazosiya iye tapiwa makore nyakundituma basa iri nekwakaendesa musoro Mwari ndimuri kukuziva mutongei matongero mamwe chete akafanana namuri kundita musamusiye nekuti ndiye munhu akagadzira zvinhu kuti zvisvika pazvasvika nhasi uno ndakuya kwamuri muzita raJesu amen. Zvakanzi apa ndakasungirwa chira reblack ndadikitira monza nyekudzwa kufa anzvadzi izanyaya tangodzora dzanyaya but video racho ranga siri nyore ndadikitira zvekuchapata kudikitira kuti kwakufa because ndandangoti anytime ndakuti ndakutoshutwa handi mazona tinzwe chwa mafuti steps aya ndobva asikoya kusundiyanza Mwari wako anewe mfana wangu ndakafana zvapira ka ndananzigara pakaruvare so ndakagariswa ndakadai ndobva ndakazorohwa hanzvadzi zvekurohwa zviya zvinokwana zviya kubva ipapo ndasisakwanise kufamba handi muri kuona kubva panzvimbo iyaya ndobva vanditakura ndobva vandikanda mubhuti memotikari dzokera marondera kuya handisi kusumudza musoro kana kudii mubhuti kuya ndasvika mupolisi meya kuti ndifambe kusvika kana sepapa kagreen kaita kunge
reza kunge tsono kudai ndobva vazonditakura ndokunondisiya kuchitoksi kana muchitoksi meya muya handichakwanisa munoziva kuvengana kwekwe pedza nguva kana zvinhu zvanyatsoma muvengana ndiye akuchindisumudza chinondisiya pachemba achindidi iye wangu macho kochiina dadarowa handichataura zvizhinji kana kuti ndiri kuziva kuti ndasiya ndamugadziriro chi mangwana ndo padafanira kuenda kukoti kwekwe akuchaendeka ndakazvimba machi miri wazvimba wese svanzi hatina fiweyo una fiweyo fine ndagara kuma 4 hayazowanikwa vari kuzoti koti kuyera se yapera handi mazona tasumuka paya hutu taenda kupolisi tozodzokera kwamuri wapolisi kuya tosodzoserwa kurimandi murewa rimandi ndokugara hapana chimwe chinhu chakazoitika kusvika tobva ikoko touya paHarare rimanda. Ameno kuti muri kuzvionawo sei pamusoro penyaya iyi. Comment section, let's go tuone kuti munofungeiwo pamusoro penyaya iyi. Zvii zviri kuitika apa? Is it Shava ari kutaura chokwadi oro ari kuzama kudefenda side rake oro zvakamira sei? Ndinenge ndakamira ma-comments enyu tichiona kuti zvakamira sei ndichinzwawo maonero enyu another side kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Pakaoma but nyaya iyi inosiririsa inonzisansisi. Tinongoramba tichingoti kumukomana tapiwa makore ngaite zvinoita kuti zvizikanwe kuti chii chakamuparadza, akaparadzwa nei. Tinoziva kuti vamwe vanozonzi hanzi vabudirwa, vamwe vanozonzi vaitwa sei kuti zvizonzi hanzi mwana azotaura kuti akaurawa naningi oro akaparadzwa nechakati. So dai zvamboita sezvakaita seizvozvo kuti tizive chokwadi kuti zvakafamba sei.